baba. Baba awa. Dai wakaita zvibachero. Dai zvikura sasa. Sabu kana sikuziwa apa. Noti baba awa wakaita madhira awo vakazvimirira. Zvinora kuti vakaba pachero. Bora sabu kwenyu Bamire baba. Baba. Ndiri kuona baba wakuda kushandisa chisimba kudherera munhukadzi nekuti hapana baba varipo waruda kuwabira. Right, lokupedzisisa. Mai simze. Ini ndiri kuona kuti baba mai ana sine murume wakada kupinda futi wakuda kuti mai. Hugo. Sakafikira uchi. Sakafikira. Eh. Mambo ni dare ese. Zika hapa duza. Panguya zvakaiti sabu aripo akaita nyaya iyi ndakanga ubatsira kutsanangura kuti zvatsanangurwa neuyu murume atadzi kutsanangura zvinhu zvake zvakanaka nemhaka yekuti panzi takapiwa munda nasabu minda ine mapatisheni matatu pamenya mutena panobva pamba pake pane madhika mairi papabva ipapo mhandapiwa inini sabu vari panosabu kwacho kubva pamenya mutena kudzikawo pangu inini kubva ipapo ndo pane madhika pane minda yasangoni. Saka minde ari kutaurira naye munda wanyamutena uri kubva pane wangu kuenda uku wangu uri pazasi pacho ipapo chibva waenda kumberi izvo kuzoti zvakazodindeni kwacho handisiziva ndati ndijekese ipapo pari kutsanangurwa zvisina kukwana kuti madhika amanyamutena ari apa angu ari pazasi aisangoya ari pazasi pacho achibva aenda kuzasi saka ndati pajeke nyaya mai yavo iri kunzi sango yakurima munda wamai yavo munoona sei izvozvo handizivi ndinoziva kuti ndakapasa munda sangoya munda yakurima ndo ndinopa ndichiri moya achirimawo ipapo chete zvimwe zvese izvi handizivi ekugobora kusvika pamusika uyo akagobora ndewangu kwakafikira uku kurutaura kwokugobora kukuzoenda kwamanyamutena handisi kuziva pa 2011 2012 ndo paakagobora munda wangu ndamupa sabhuku achizviziva nasekeni sabhuku vari kufana vanozviziva izvo saka uku kwacho kurutaurwa handikuziva zvokupaakazogobora kwanyamutena kwaaita handisi kuziva pamusoro handimuri second sabhuku second sabhuku zvanova kuti muri wanhu wewanhu wese ende inini muri ziso rangu saka ndoda munhu anonditaurira chokwadi nekuti imi kana muchiti munda wenyu uri apa uri apa uri apa uri munoziva minda yacho saka apa inini ndakakutarisai muri munhu mukuru asi ndikada kunzwisa kuti pane chamanditaurira here manenge nenyaya yeawa ndiona hapana chamakutaura nekuti ndoda kunzwisa kuti kumhangana kwaamai kuti ndatorerwa munda nababa awa imimi sezvo muri sabhuku zvakare munoti kudii nazvo munozviziva kuti hamuzvizivi ndo pandiri kuchekesa kuti mai awa zvinhu zvavo vakazviitira havana kuzokwanisa kusvika kwasabhuku kana kwasikini sabhuku waipfuura nenzira wachitsondera pera nei wachiti sakafira kanguze pane nyaya itoripo ndakatoendesa mberi nyaya yemunda wangu nasangoya ndobva ndapinda wari parodhi uchipfuura mai zvamaita hazvisizvo nyaya yenyu yaifanira kutanga kuenda kwasabhuku yogadzirwa pasi yoramba yozoenda mberi zvino zvamuringondiudzawo muchipfuura kuti ndo zvamakatoita pfuurai mberi asi funga ndoenda ndaifunga ndobva kuti ini kwete yangu inoenda kupi kumberi angosiya vachienda saka havana kuuyawo kwandiri kunondisuma nyaya kana kundiudza sabhuku wangu anondiudzawo nyaya yekuti pane nyaya yakadai hapana zvandakaziva sabhuku unga wagara kuti gara ini pasi mberi sabhuku unga wagara kuti hamuna kunzi muina sabhuku kwenyu here masamonde munonzi muina sabhuku kwenyu aire ini sabhuku aripo izvozvo izvi asi yakati pamunda baba ndati masamonzi menyu hamunonzi muina sabhuku wenyu here saka imi zvinoreva kuti muna sabhuku wenyu asi sabhuku ari panzvimbo ba hatina sabhuku yedu akakuipai kana takakuita vavaka haasenzi ba apa ini anoshanda apa ndisabhuku wamuinayo zvandakati masamonzi mangu muinayo ana sabhuku wenyu ari kupi sabhuku yedu
ini ndakafungidzwa kuti mumhangari ataurira sabhuku ndo kuti zvandakangofunda musamonera kuiveyo sangwedzi hamuna kunzi uyana sabhuku wako iri makataura saka ari kupi sabhuku wako ndo zvakuti ndakangofungidzwa kuti mumhangari ataurira sabhuku Someone haina zita rakuti ndipo saka manje. mai sabhuku yenyu ari kuti makamunza munoona nyaya dzikaidzika kana muchiya kudare kunoku first witness isabhuku ndisabhuku ndasatichitaura tichinyora kuti uyana sabhuku wako ndimi zvakamunomupa tsoka dzake sabhuku iye nekuti ndiyanonipa uchapupu uzere zvakafanana izvezvi so tinikwanise kupedza nyaya yenyu ndisina kunzwa kubva kuna sabhuku wangu hanyasi kupera zvakanaka sabhuku wamauya naye ndimi atomukoka imi mwana sanguya kuti uya uzotimirira nondi wakatipa haasenziba kwandiri manzwa chitori chidhura kwandiri ndichiona nyaya yenyu asi haichaperi nhasi ndichiona nyaya yenyu baba sangoya mune mhosva yamakaita yokupa mai avo $100 zvinoreva kuti ipapapo makatora $100 yekuda kutora mukana wekuita sekuti muda urenda imi munoshandisa mapawa ekuti mugone kukwepaya munda wamai munozvinzisa kureva kuti mai pamunda penyu papo pari kushandwa nababa pane chinhu pangwene pane chi pane magwere vachibva baba timbomira kupasenza kusvika isu mazotishedza toshuva kuona ground racho mamiriro akaita nokuti nyaya yeminda iyi inoda kuwanza kuti tisvike nedare totaona minda yacho mapanzisa ari kuibva rini mabagwe enyu pera kwaipuri sanguya uchaisa foni apa namai muchaisa foni dzenyu apa dare tagara tasara isusu tazogara pasi ona kuti tokufonera kuti tozoya rini ikoko asi panguva inoi dare riri kuona sekuti sanguya une mhosva pane zvawakaita nhasi wada kunzvinga kuti handaupa $100 asi $100 ndo chokwadi kuti makapa nekuti i $100 chete kada kuti muende mberi kunoona chiremba ukabatwa kunzi wakapa mai $100 ivi nhasi kuti haunaupa $100 pa unenge wakuzobviswa mombe asi asati arusvika ipapapo toda kuti mutange tasenza yemunda handitwazinzisa ndo kumbopera kwaita nyaya yenyu asi tiri kuya kuzopedzisa nyaya yenyu tiri kuground kwenyu